Mkomana anonzi Peter anga achida kunochekesa mwana abatwa ndokubva angobvunzwa kuti nezera rauri irori wakutoda zvokutoromba. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. So Peter uyu pakanga pambonzi pane mwana ari missing ndokutsvakwa ndobva kwazowanikwa kuti anga atorwa newaanoti shamwari yake but ari wechikuru kumudarika. Mukomana ane 18 years anga atora mwana ari kumagrade 4, 5, 6 ikoko ndokubva aenda naye pakutsvagwa pazoonekwa kuti mukomana anga aine plan yekuti aende kunochekeresa mwana. Paanobvunziwa kuti akazviitirei hana mhinduro, anongotuzura maziso oramba akanyarara. Guys, nyaya yekuda mariches inyaya inorwadza zvikuru. At that young age, mwana wa 2005 anga atofunga nguvai kuti kwanzi unotora mwana unochekeresa. And tawana iyeye mwana mudiki ari kunzi mai vake vakagara vachiedza kumutsiura kuti asatambe nevakomana vechikuru. One day vachamupinza muna taisireva. At least agona kubatiwa akadzorwa asati aurawa, nekuti mukomana mukuru uyu Peter anga pira kuti ari kuenda kunotengesa mwana vomucheka vobuda nemapadzi akasiyana siyana. Guys, mwana uyu midzimu yake yakasimba chaizvo nekuti anga achandourawa. Gogo vanga vachingochema throughout vachiti ko ininiwo ndaizoti chii yezvi ndakachengeta mwana asi mwana oenda ondochekwa kunga huku. Pane vamwe vauya nemastori avo vakati kare chaiko muna 2015 zvakamboitika varume 2 hama yeshamwari neshamwari vakatora mwana wangu ane 3 years kwakuenda naye pasango kwakumuti toda kukupa mazepe izvo vaida kumuuraisa. Zvino akanga ane matools ekuchekesa akabva anonoka kuuya mwana ndokutanga kuchema achiti ndipei mazepe acho. Vamwe mbuya vaitobva kumunda ndo vakazonzwa kuti kune mwana ari kuchema ndokuendako kusvika ndokuona mwana ane varume vaya ndobva vanyepa kuti tasvikawo nawo mwana achichema. After a few days varume ava vakanga vakadhakwa ndokutanga kupopota vachitaura nyaya yavaida kuita vachiti dai bosi vasina kunonoka kuuya dai taane mari now. Nyaya ikatsikwa up to now. So ndeumwe ari kuuya achitaura kuti this is a common occurrence kuti vanhu vari kunyepedzera kudana vana vachivapa mazepe vapedza ipapo obva vavauraya. Guys, nyika yashata iyi. Mukomana ngaadedzerwe. CID mutorashanga arohwe pasi petsoka ambovharirwa mujere kwezvimakore zvakati paanobuda kana akaona munhu achipfuura nepamberi pake anotiza. Akasarangwa akadai uyo munhu uyu achauraya vanhu, achauraya chero mai vake chaivo. Zvakaoma hazvo, nyika yaoma veduwe. At 18 years pfungwa dzakadai so dzabvepi? Isusu ne 18 years taitotamba maflower mumastreets. Ngavasungiswe vanhu vacho ivavo nevari kungoramba vachibvunza vachitodhileya maprocesses. Mukomana anofanira kuvatova mukati by now.